Moroi hama dzinodikanwa muna She, nhasi tiri kutaura pamusoro pabasa raJesu Kristu weNazareta remutsidziro mukati meupenyu hwedu, iye inonzi restoration, kuvaka zvanga zvakaputswa kare. Nezita raJesu ngatiropafadzwe nemharidzo yakanaka. Without further ado, I will read the scripture and then we will pray. Hallelujah. Praise the name of the living God. Our word today is coming from Psalm 146. I will read especially, I will read the whole of it actually. It reads, and this is a poem from Haggai and Zechariah. It goes, Hallelujah, praise the Lord. My innermost being will praise you, Lord. I will spend my life praising you, singing high praises to you, my God, every day of my life. We can never look to men for help. No matter who they are, they can't save us. For even the great leaders fail and fall. They too are just mortals who will one day die. At death, the spirit of all depart and their bodies return to dust. In the day of their death, all their projects and plans are over. But those who hope in the Lord will be happy and pleased. Our help comes from the God of Jacob. You keep all your promises. You are the creator of heaven's glory, earth's grandeur, and the ocean's greatness. The oppressed get justice with you. The hungry are satisfied with you. Prisoners will find freedom with you. You open the eyes of the blind, and you fully restore those bent over with shame. You love those who love and honor you. You watch over strangers and immigrants and support the fatherless and widows. But you subvert the plans of the ungodly. Lord, you will reign forever. Zion's God will rule throughout time and eternity. Hallelujah! Praise the Lord. And it ends there. Our Heavenly Father, in the mighty name of Jesus Christ, we come before you this afternoon. We are bouncing with joy because of the food, the table that you have put before us. Father God, we thank you. As we stand here or sit down with expectant hearts, we await to hear from you, Father. And as for me, Father God, I just give the word back to you so that you can sift it and give back to me that which you want me to talk about with your children, that which you want your children to hear this afternoon. Father God, I thank you because you are the God of the moment. You are the Alpha and the Omega and everything in between. So Father God, you know that which each and every one of your son and daughter in here today and anyone who listen to this in the future, you know what they need. May you turn and give your word that diversion, that subversion, so that it can mean anything that you want it to mean to any of your children. Father God, I am so nervous because I haven't got anything in my own capacity to tell your children. But the fact that you brought me here today in this moment, it means you have got something that you want to say to your children through me. So here I am, Father. I am rendering all my faculties to you, Father, so that you may use them as you please to talk to your children. And as you speak to them, Father, open their hearts so that they can hear what it is that you want them to hear. And I pray, Father God, that you enable me by your grace in the name of Jesus Christ. Hallelujah. Amen and amen. Praise God. Praise God, revealing truth. Praise God. You heard the word, and I will backtrack a little bit because I like background. I like the background of any story so that I can, get to understand it in its context. So here, Psalm 146 is said to be a poem that was written
it's a poem of Haggai and Zechariah. Haggai and Zechariah are two of the three minor prophets that that lived after the exile of the children of Israel. When the Hebrews had returned from Babylon, that's when these prophets were being used by God to bring hope, to bring livelihood, and to bring hope to the children of Israel at this time. And Haggai, I like names as well. The name Haggai, it means, generally, it just means holidays. Woohoo! Who doesn't love a holiday? And it also means a gathering up of people in order to celebrate or hold a feast. Oh, praise God. Praise God. And this is exactly what the children of Israel needed. This is what the Hebrews needed after being in Babylon in exile for over 70 years. But in English, the name Haggai just means to meditate. And Haggai generally, he brought the message that was assuring the people of the Hebrews, actually, that their efforts and fruitfulness and faithfulness will be rewarded by God. Hallelujah. And there was also Zechariah, because this was a team effort between Zechariah and Haggai, Psalm 146. And Zechariah, it just means God, Yahweh has remembered. Do you see what God is doing? The Hebrews are coming out of captivity, and now they meet prophet Zechariah, who is saying, God has remembered. That's the meaning of his name. And also, his name means that, his message was saying, God is at work, and his good deeds are not being like, they are not achieved by mighty nor by power, but by my spirit, says the Lord. That was Prophet Zechariah. And he had a lot of visions, about where about where God was taking the Hebrews from that point of coming from exile. And also just to reassure them that God still had the plans to live again amongst his people in Jerusalem. So because of that, the Lord also spoke to these prophets that he wanted his temple to be rebuilt and that work to be completed, so that the Lord can begin again to abide amongst his people in Jerusalem. Hallelujah, hallelujah. So the message that these prophets were bringing was about bringing hope, and it was about rebuilding, and also it was about repentance. It was about repentance, because when the Hebrews were captured in Babylon, they did not suffer that much, like physically, no, but emotionally and psychologically. They really began to appreciate their God a little more, or rather much more, because in Babylon they were being pressured to conform and to serve the foreign gods, and they did not like that. And we thank God that despite them being in Babylon and being pressured to serve the foreign gods, and all the things that they suffered in Babylon, even the physical things that they suffered in Babylon, the Bible says that this captivity
brought repentance and sorrow in the hearts of the Hebrews, and began to realize how much they had been out of order with their God, and how much they loved their God, and how much they appreciated their God. And also this built in them the spirit of repentance, and they wanted so bad to reconcile with their God and serve their God wholeheartedly. And this is the promise that they were giving to their God when they were in Babylon. So we see even us people, when we get into trouble, that's when we get to appreciate. We always appreciate a good thing when it has gone by. That's why you find even in marriages, some they divorce and then they marry again. And the second time, usually the marriage is much more sweeter than it was in the past, because now they know the importance of the other half. They have now learned to appreciate the other half a lot more, because they have had some time without them. And even food, the taste of food after a fasting is, I don't know if it's just me, but it tastes a little bit more delicious than it did before, and it means a lot more to me than it did before. So I think it's the nature of people that we want to be squeezed, we want to be banged in the corner, to be backed up in the corner before we can appreciate, before we wake up to really know the good things that surrounds us. And we want to have a problem so that we can then worship the Lord. But when the Lord is giving us, everything good, and it's all good, it's all going good, we don't think straight. We don't think straight as people. So I guess that's why we have so many troubles. And that's why the Bible says we should count it joy when we have so many problems, and we should count those problems joy, because they bring us a resilience, and dzinotipa kushinga ipo kunotipa kukunda ikoko kunotisimbisa, kugotipa hope kusvika zvatonaka. Saka ma-problems ndo anoita fuel our desire for God, and it's a pity that's how we live our lives. But now back to the scripture that we read. This also, just one more thing. These three prophets, they were also pointing to the messianic age, to the coming of Jesus Christ. They were also pointing to the kingship of David, and to the kingship of the Lord of Lords. Hallelujah, vana vaMwari. Saka pano nhasi ndiri kushingirira kubva pa 5, verse 5 kusvika painoperera pana 10, painozoti hallelujah, praise the Lord. Ndo pandiri kutaura nezvapo ipapo. Pari kunzi hanzi, those who hope in the Lord will be happy and pleased. Hallelujah. Saka zvonzi Mwari vachaitei kune vanenge vatendeuka vakavatsvaga. Ngatichinzwa nyaya iyoyo. Hallelujah, praise. Nyaya iri pano iri kutaurwa kunzi kana hazvina mhosva. Jesu vanoti hazvina mhosva zvawanga wakaita, nyangodai zvivi zvako zvakasviba zvakaita sei. Ukauya kwandiri ndinozviwacha zvikachena semasai echando. Saka pana pavari kutiudza the restorative work that Jesus does when we come to him. Zvino izvi ndo zvaitaurwa munhetembo yakanyorwa naHagai, muprofita Hagai namuprofita Zakaraya, vari kutaura kurudziro, vari kutaura kuvakwa kwezvakapunzika muupenyu hwedu, vari kutaura kuungudza, repentance, kupfidza matadzo edu. Saka zvino kana tapfidza matadzo edu, tikatarisa isu kuna Jesu, tikaisa tariro yedu yese muna Jesu, zvabva zvanzi ivo kana vakadzvanyirirwa vese vanowana justice, nekuti our God is the God of justice. Saka ndo zvaitaurwa pano nevaprofita ava vachitoprofitirawo nesu, nekuti remember vaiprofita futi nekuuya kwaJesu, nekuzotongwa, nekuzogara kwedu tiri pasi pekutongwa naJesu Kristu.
sezvatiri kuita iye zvino kudai. Saka ndozvavaiudza vana veIsraeri kuti aiwa, zvakakuwirai mukapinda muBhabhironi, ende regererai nevatungamiriri venyu ivavo vakaita kuti muzopambwa mupinzwe munhapwa hweBhabhironi. Saka varegerereiwo, nokuti vanhu venyama musaisa tarisiro yenyu muvanhu venyama. Uye vatungamiriri vedu vanhu vanoda kugara vachinamatirwa, vanoda kunamatirwa zvakanyanya, nekuti zviedzo zvizhinji zvinoziva kuti kana chitima chichifamba tikakudubura musoro, nemagudzo acho ese nematirongo acho ese anoteera kumashuroko, zvese zvatodhakwa. Saka isusu matirongo ari kumashure ngatigarei tiri paminyengetero, tichinyengeterera vatungamiriri vedu, tichiziva kuti vanhuwo vanodawo nyasha dzaMwari, vanodawo kuwanirwa nyasha naMwari, vanodawo kutungamirirwa nekurwirwa naMwari pane zvinovawana, nekuti zvinozoya kwatiri isu zvizhinji zvacho zvinenge zvatanga nekuvatungamiriri, nekuti ndivo musoro wechitima. Haleluya! Saka with anything, kana ukacheka musoro unotoziva kuti zvadhakwa. Haleluya, vana vaMwari, nekuvasimbisawo kuti pavanenge vachitinamatira, pavanenge vachifambawo muupenyu huno hwavanofamba, vanzvengeswe mune zvakaipa neruoko rwaMwari Baba vari kumusoro kudenga. Ndonyaya yaitaurwa pano, zvichinzi chekutanga kuregerera. Regererai vatungamiri venyu zvavakakuitirai, vakakupinzai muunhapwa. Haleluya, vana vaMwari, nekuti shoko raMwari rinotaura iro kuti ngwarirai, mazuva ekupedzisira kune vamwe vachauya vari muzita rangu, vakangopfeka bedzi dehwe rehwai, asi mukati munenge muine bere. Zvino bere ukarisa muchirugu chemakwai, makwai apera. Haleluya, vari kutodya ivo vega, ivo vatungamiri vacho vari kutodya, ndo vatungamiri vaBhaari, nerimwe zita vanonzi aka vanapapa. Vazara vanapapa, hakusi kutukana, kutaura chokwadi. Saka tiri kunzi isusu ngatinamatirei vatungamiriri vedu. Zvinototenda Mwari vakatibvisa kunana papa, vamwe ndokwataiva takataneta nekutenderera munana papa, asi tinotenda Mwari vakatibvisa kuna papa, vakatiunza pasi pemuranda wavo wavakadana vega neruoko rwavo rworudyi, wavanotaura naye sekutaura kwavaiita naMozisi. Asi unowana imwe shasha panze pekunamatira muranda waMwari iri bhizi nechiteketeke kutaura muranda waMwari. Mwari vati zvino unofunga kuti unosvikepi netsika iyoyo? Vakarova Miriamu nemaperembudzi nekuda kwenyaya iyoyo. Ngatingwarirei vadikanwi. Panofamba pfungwa dzedu ngatingwarirei. I digress. Ndodzoka kunyaya yatinayo nhasi. Nyaya iri kunzi kana taungudza tikapfidza matadzo edu, tikaisa tariro yedu muna Jesu kwete mune vanhu, hanzi vanoitei. Zvino ini shoko randauya naro pano nhasi vadikani, ringori shoko rokuti ngatitarise kuna Jesu, nekuti Jesu ndo vane pakeji yacho yese. Jesu ndivo pakeji yacho yese zvatinoda. Vanoda kusunungurwa kubva muuranda, vane nzara yerighteousness, vane maziso asingaoni, vane misana yakabhenda, vakaita sei, zvese hazvina mhosva zvakaitika nezuro. Jesu vari kuti uya pano undiudze nyaya yako, ndo yandavinga kuzodhila nayo nhasi. Saka zvobva zvanzi kune vanga vakaskwizwa vaya vakadzvanyirirwa, ndauya nerusununguko, nekuti ndini muchinda werusununguko. Rusununguko ndiro zita rangu. Ini ndakakusunungura. Shoko raMwari roti wandinenge ndasunungura ini mwanakomana waMwari, wasunungurwa zvachose. Haleluya, vana vaMwari. Saka ndauya pano nhasi kuti ndikusunungure. Mudikanwi, mhanya nenyaya yako. Zvichapisa kudai, zvichibikwa kudai, mhanya nenyaya yako. Mweya waMwari uri pano kusunungura vakasungwa. Haleluya, vana vaMwari, nekuti shoko raMwari rinotaura muna Isaya. Ndiro shoko rakavhurwa naJesu vachitanga ministry yavo. Vakati the Spirit of the Lord is upon me and it has anointed me to raise the dead, to heal the sick, kusunungura vakasungwa.
nekuparidza gore rakanaka rekuuya kwashe. Haleluya. Saka zvino vachitituma ini newe tikanzi chindai munosunungura vakasungwa, kwete kuti munosunga vakasunungurwa. Zvinova izvo confusion yapinda muchechi yaMwari nhasi. Vakasunungurwa tiri kuvasunga pakare. Mangwanani ano ndiri kuti kana wakadanwa naJesu ukatumwa kuvanhu vavo, ukatumwa kumapeto enyika, hauna kutumwa kunosunga vakasunungurwa, hauna kutumwa kunosunga vakasungwa kare, wakatumwa kunosunungura vakasungwa, kunorapa vanorwara, vachitokutoporesa vanorwara, zvafa nevakafa, uchitaura upenyu mavari. Nekuti Jesu vanoti handina kufanana nemuvengi kwandakakutora, akauya kuzoba, kuputsa nekuparadza. Ini ndakauya kuti muve neupenyu, neupenyu husingaperi. Zvino upenyu ihwohwo chihutora paunofamba semukristu, wakapfeka hembe dzako dzekurwa nadzo, uchigovera upenyu. Kana upenyu ihwohwo ukasvika pane chakafa chinomutswa, kana upenyu ihwohwo ukasvika pane akasungwa ngetani dzinodonha, kana upenyu ihwohwo hazvina mhosva kuti kusungwa uko kungovharirwa here saPaul naSilas, kana upenyu hwakatakura ukasvika pane vakangovharirwa, panoita kakudengenyeka, nematirongo anozaruka ega nezita raJesu Kristu weNazareta. Zvino Jesu vari kuti wakadzvanyirirwa here masikati ano? Ndauya ini kuzoadminister justice kwauri. Ndauya kuzoadminister justice kwauri. Kana uchifunga kuti wakadzvanyirirwa, paunoshanda ipapo wakadzvanyirirwa here? Ndati ndauya nejustice, nekuti zita rangu ndinonzi justice. Chipinda mumagwaro, mutsamba dzangu dzerudo dzandakakunyorera, utsvage kuti ndiri kuti kudii pamusoro pejustice yangu musituation yako. Wotanga kutaura nezvemagwaro iwayo, uchiudza akakudzvanyirira iyeye kuti ndine muchinda anonzi Jesu weNazareta, wakandisunungura, akasvika pano pasi akararama mumitemo yaMozisi yainetsa vanhu. Iye akatika yese one by one, hana kuna kufoira kana umwe chete. Apedza izvo akati alright, zvemutemo izvi ndapedza, saka handina chipomerwa. Saka Satan, you have no authority over me. Now I am coming after you. Vakarovererwa pamuchinjikwa, vakafa vakavigwa, vakanoblasta devil zvokumblasta zviyazve, vakatora key vakachindipa. Hakuna zvemwana wangu achagara muuranda hwako, muupenyu kana muurufu. Nevese vana vangu vaunga wakadzvanyirira, wakasungirira muno muHedhesi, ndasunungura chifambai. Endai zvonzi vakatoonekwa vachifamba muguta reJerusarema. Haleluya, vana vaMwari. Vakaonekwa vanhu ava vachitofamba muguta reJerusarema 1-2 vasunungurwa naJesu. Zvino iwe nhasi hausati watopinda mushiru, wangodzvanyirirwawo zvako. Kuda mubereki ari kukudzvanyirira, kuda murume ari kukudzvanyirira, kuda mukadzi ari kukudzvanyirira, kuda shamwari dzinokudzvanyirira, kudai hama, kana kuti dzimwe nguva maKristu chaiwo ari kutokudzvanyirira. Hama dzako munashe, hama dzangu, Jesu vari kuti izvozvo ndo zvandakafira, asi ndiri kuti ndakukupa iwe pachena. Hauchafanirwi kushandira rusununguko irworwo. Gamuchira rusununguko rwandauya narwo in the name of Jesus Christ. Even now in my own capacity, semuranda washe, ndinotaura kusunungurwa kwewese wakasungwa, wese akadzvanyirirwa masikati ano, ndinokusunungura nezita raJesu Kristu weNazareta. Gamuchira kusunungurwa. Haleluya.
zvino vanenge vakasungwa ndivo vaya vataurwa pazasi apo kuti vane their backs are bent with shame, zvikanzi vane misana yakabhenda nekunyadziswa, hanzi ndinotasanura. Zvino kana wagarisa munhapwa, hazvina mhosva kuti wagara nguva yakadii wakadzvanyirirwa saizvozvo zviri kunzi naJesu. Ndauya nhasi masikati ano kuzotasanura musana wako. Kana wakabhenda in shame, wakambosveveredzwa here, wakambosekwa here? Vana vaMwari, masikati ano Jesu vari pano, vari kuti uya pano, musana wako iwoyo wakabhenda nekusveveredzwa, ndinoda kuti ndikutasanudze. Nekuti Jesu vachitanga ministry yavo, one of the miracles dzavakaita, vakapinda mutemberi vakaona muine mukadzi, mukadzi anga apedza makore nemakore, musana wake wakabhenda, achifamba akabhenda kuti aitoone kudonzvera atizive. Iyi yango imagination yangu, asi zvinonzi mukadzi musana womukadzi uyu wanga wakabhenda, asi musana uyu wanga wakabhenda kunyangwe yanga iri savadha. Kubhenda kwemusana hakuna kuziva kuti nhasi isavadha, wakaramba wakabhenda bedzi, asi chisina kuziva Satani ndechekuti nhasi musana uyu uri kusangana naJesu weNazareta. Nhasi musana wakabhenda uri kusangana namambo wemadzimambo. Nhasi musana wakabhenda uri kutasanudzwa. Haleluya. Kune wese ari pano ane musana wake wakabhenda mumweya, nekusekwa, nekusveveredzwa, nekushungurudzwa. Jesu vari pano. Jesu vapinda mutembere musi iwoyo vakaona mukadzi iye, ndokubva vati nesa raJesu musana ngautasanuke. Uku kwakutaura kwangu kwako, asi zvinongonzi vakarayira musana kuti utasanuke, ndobva musana watasanuka. VaFarisi havana kufara nazvo vadikana. VaFarisi havana kufara nekutasanudzwa kwemusana womukadzi uyu. Vanga vafarira kugara vachimurifeya kuti uya wamusana wakabhenda. Kana maenda muchechi munonomuona, chechi iya iri muJerusarema, mune mukadzi une musana wakabhenda. Munonomuona mukadzi iyeye, indai munoti mukadzi uya womusana wakabhenda ndorara zita rake. Izvi zvakaitwa Jesu vasina kupfuura nepamusana, asi Jesu musi wavakapfuura nepamusana wakabhenda, musana wakatasanudzwa. Haleluya. VaFarisi vakati wazviitire, hauzivi here kuti kubata basa kwawaita uku hazviitwe musi weSavadha? Kutasanudza musana womunhu musi weSavadha, how dare you? Jesu vakati hamuoni here kuti uyu mwana waAbhurahama hakodzeri, hanzi anga akashungurudzwa naSatani akagarwa madunduru kubhendesa musana kudai, asi haakodzeri kuti agare munhapwa, haakodzeri kuti agare musana wake wakabhenda. Haleluya. Zvonzi iwe neni takagamuchira Jesu, tavana vaAbhurahamu nokutenda, saka hatikodzeriwo kuti mweya yedu igare yakashodorwa nekushungurudzwa kwakaitwa. Hazvina mhosva mudikani kuti wakakura usina mubereki uchiitwa dhiula wativula. Hazvina mhosva kuti mvura yese yaiperera pamusana wako uchifudza mombe. Hazvina mhosva kuti waidya zvinenge zvasiyiwa, vagoni vatanga vadya vapedza, zvasara ndozvochipiwa iwe. Hazvina mhosva kuti chii chakakuwira. Hazvina mhosva kuti wakanyeberwa pabasa chaipo ukadzingwa. Hazvina mhosva kuti chero pabasa ipapo vanokubatira mari dzese dzavanogona kubata, kusvika pasina chimwe chavangarangarira kukubatira, vozokupa sendi 2 cents. Zvonzi chiinda nadzo kumba, famba murugare, uya mangwana ushande uchisekerera. Asi nhasi Jesu vari kuti zviri kuperera pano. Misana yese yakabhendeswa iyoyo, kana chiri chikwama chakabhendeswa nemuvengi, kana iri situation ipi neipi zvayo yanga yakabhendeswa nemuvengi, Jesu vari kuti ndauya ndega masikati ano kuti ndisangane nesituation yako. Zvanzi tasanuka. Kana uri chikwama zvanzi tasanuka. Kana uri moyo zvanzi tasanuka. Kana uri mweya wako zvanzi tasanuka. Zvino kana munhu anoonekwa kunzi akaopreswa, akadzvanyirirwa kwenguva yakareba,
unomuona neposture yake, anenge akaita zvokuti mapendeketa anenge atokevha apinda mukati. Vamwe vanozoona sokuti kuzvininipisa, musana unenge wabhendawo, chero stepi yacho kufamba haafambi akati twasa kudai akatarisa kwaanoenda, unofamba akatsikitsira. Haleluya vana vaMwari, zvese kune munhu wese ane posture yakadaro. Masikati ano ndauya nemeseji yenyasha inotaura kuti Jesu vari pano, Jesu veNazareta vari pano, vari kuti ndavinga nzvimbo yako iyoyo, nzvimbo yakashungurudzwa kwenguva yakareba. Ndavinga nzvimbo iyoyo, ndauya kuzokunatsa nezita raJesu Kristu veNazareta. Haleluya, haleluya. Praise God. Praise God. Voindirira mberi netsamba yavo yerudo, Hagai naZakaraya. Vakati pane vane nzara here, nekuti Mwari vati vanoda kukugutsai kwazvo. Jesu vakataura vega mashoko ava pavaiparidza inonzi the Beatitudes, zvikanzi mharidzo yaJesu pagomo. Vakati vakaropafadzwa vane nzara, kwete yemudumbu asi nzara for righteousness, vanonzwira nzara zvinhu zvaMwari, vakaropafadzwa nekuti Mwari Jesu varipo kuti vavagutse. Nekuti votaura Jesu vakati I am the bread of life. Hanzi kana anodya ini achazove nenzara zve. Zvikanzi nemukadzi wemuSamaria, unogoti unondipa mvura unondipa nei? Tsime rakadzika ini, hauna kana chigaba chokucheresa, zvino unondipa mvura yaunowana kupi, unoichera sei? Zvikanzi naJesu, no, you are getting this all mixed up. Handisi kutaura mvura inobva mutsime, ndinotaura mvura mhenyu inobva mandiri, yekuti kana ndikakupa ukaimwa hauchazombonzwi zvenyota. Haleluya vana vaMwari. Saka riri kutaurwa pano shoko, Jesu vachiti varipo here vane nyota, varipo here vane nzara for righteousness. Haleluya, haleluya. Ngavauye kwandiri. I have enough for everyone. I have enough and extra. I have enough and extra. I have enough and extra. And when you have taken enough and extra from me, then you can go, you can begin to go now. Wonoita zvandakakutuma, nekuti unenge wakushanda from the overflow. Hausi kushanda zvenzara, zvokuita dig down deep, asi kuti you are now overflowing nenyasha. Chienda nenyasha idzodzo dzemupfumvumvu, uchinopawo vamwe. Pawasvika nyasha dzisunungure vakasungwa, pawasvika pane vane nzara uchigutsawo, pawasvika pane vari mumadhirongo uchitoburitsa, pawasvika pane zvakafa zvakasvava zvakadhakwa, hazvina mhosva kuti kufa nekuti kwaita drought here, hazvina mhosva kuti kufa nekuti uri kustavhiwa here, hazvina mhosva kuti kufa uku kwabva nekupi rufurwa, hazvina mhosva chakonzera. Asi taura kuti nezita raJesu ndinotaura upenyu pane chese chakafa. Seizvo zvandauyawo nhasi, ndakamirira Jesu muchinda werugare, ndinotaura upenyu munikani pane chese chakadhakwa muupenyu hwako. I speak life over every situation that is dead in your life, every situation that is placid in your life, every situation that is shriveled in your life. Chakusvava muupenyu hwako, ndiwo uri kuhurarama unouziva panguva ino. In this moment, bata ichocho chakusvava. Ndinotaura upenyu usingaperi machiri. I speak life in the name of Jesus Christ. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Nekuti zvanzi naJesu, hazvikodzeri kuti mwana uyu, mwana waAbhurahamu, haakodzeri kuti agare pasi peunhapwa akapambwa naSatani saizvozvi. Ndosaka ndatasanudza musana wake. Tinoziva kuti vanga vakakudzvanyirira zvanga zvichitofaya, kana ungori wemufudzi wemombe dzavo, vakutobhoekana kuti zvino iwe zvawazoporeswa, zvawazonunurwa kubva muunhapwa, kubva muuranda, saka achafudza mbudzi ndiani? Haleluya vana vaMwari, haleluya, haleluya. Zvino vamwe vanoti zvino zvaonga uri wepostcode,
yekuti tinoti kana masvikapo muchaona pane munhu anenge akadai mukasvika munotovhunza mukasvika kana vamwe vanenge vachirayirwa vakwira bhazi vachienda kwavasingazivi mukaburuka pakati chero wamaona munovhunza kuti panhingi pakadai uri pari kutaurwa nedambudziko rako. Asi Jesu vari kuti masikati ano zvaperera ipapo nekuti Jesu mufurusi wezvakaipa. Ndinoziva kuti even if it was after 4 days pavakasvika paguva raLazarus, it's never too late with God. Even if he was 4 days late, he was right on time. Nokuti vachisvika ipapo vakadaidzira kuti Lazarus, come out. Lazarus akastanga akasungwa akasungirwa kavaita vanhu vachiviga nemaziso anenge akavharwa, asi Lazarus staggered out of the dark tomb akabuda out into the light akasangana naJesu vakazoita mabiko naye. Haleluya vana vaMwari. Vakasvika pamwana waJairosi panga paine vanhu vanga vakahaiwa kuchema. Ndozvavaiita panguva iyoyo muguta iroro. Vaiti kana paitika nhamo paiva nemaprofessional mourners vaiuya vachitoita zvokuchema kuti vabhadharwe. Saka yaiva competition neskill yaitopefektwa yekuchema parufu. Saka ndinoona kuti ndivo vanhu vaiva mumba vakadzingwa naJesu. Jesu pavakasvika mumba maJairosi vakati haada kufa, mwana akavata. Haleluya vana vaMwari. Zvakanzi mwana haana kufa, wakavata. Asi vanhu zvinonzi vakaseka. Saka tinoona ndo zvinoita vanhu. Uchiparidza iwe kuti ni Mwari vanondiporesa. Mwari vanga vaona iwe musana wako wakabhenda, vakaona nhamo yako yafamba magenerations, munotozikanwa kuti nevanotamburawo vanokuzivai kuti muri venhamo. Haleluya vana vaMwari. Asi ukozotaura kuti ini ndichatenga chikopokopo pandichaze ndakuvaka danga hombe zvino nekuti richazara nemombe dzangu. Inini ndakuvaka imba huru nekuti pano pachaindatenwa vaenzi veguta. Saka vanhu vese vachauya muguta rino vachishanya vachiuya kuzoparidza vanenge vachivata mumba mangu. Ipapo unenge uchiri kugara mukadzununuka yake kuti unotoita zvokukotama kuti asi uchapinda uchikambaira. Haleluya vana vaMwari. Vanhu vanotanga kuseka nokuti havasi kunzwisisa mweya wagara pamusoro pako. Mweya wanzi mweya waShe uri pamusoro pangu. Wakandizodza. Haleluya. Kuti zvazuro zvisare kuna nezuro. Wakandizodza kuti ndichinje masituations. Haleluya vana vaMwari. Zvinonzi Jesu vapinda mumba maJairosi vakasekwa nemaprofessional mourners nokuti vaida kuvadiscourage nokuti ranga riri basa ravo kuchema panhamo. Changa chiri chirarama chavo kuchema pane nhamo yomumwe munhu. Saka chiraramo chavo kwanga kuri kushunguridzika kwevamwe vanhu. Asi vaibva ipapo vachiti today we made it. Vachiverenga mari yavaita pakuchema nhamo. Asi Jesu akati get out. Newe mudikanwe kana uchida kuti situation yako ichinje, rega kuramba uri pakati pevanhu vasingadi kuchinja. Rega kuramba uri pakati pevanhu vasingadi Mwari. Rega kuramba uri pakati pevanhu vanopokana nemafambiro ako anodiwa naMwari. Nekuti Mwari votaura kuti iwe uri rima, ivavo vanhu iwe uri chiedza, ivavo vanhu irima. Zvino rima nechiedza zvingabatana seiko? Zvikanzi kuda hauna kunzwisisa. Zvikanzi don't be equally yoked with the non-believer. And who is the non-believer? Anyone asingabelieve zvaunobelieve. It doesn't matter kana chitanonamata Mwari manamatiro ake. Asi kana asinganamati Mwari manamatiro ako iwe, asinganamati Mwari watinodzidziswa murevealing truth, hauna business. Haleluya. Nekupatina mumweya nemunhu akadero. Haleluya vana vaMwari. Zvabva zvanzi how can two walk together unless they are in agreement. Saka iwe chiitawo zvakaitwa naJesu vachipinda mumba maJairosi. Vakadzinga vese maneiseyas vese vasingadi zvakanaka kuti zviitike muupenyu hwako. Vaya vanokudiscourage, vanokudongorera vaya vasinganyatsokuona mushemushe. Vakajairira tsika yekukuopresa vaya vakangojairira kutambura kwako. Chifamba ubve pavari. Kana wafamba pavari, then begin to declare the goodness of the Lord in your life. Begin to declare the light of the Lord, the life of the Lord in that situation. Nekuti vakati vanhu vaya vachingobuda vabva vangoti mwana muka. Hapana munamato vakati mwana muka.
zvikanzi newe ndakupa simba rekuti utaure masituations ako. Isi chii chaicho chiri kukushungurudza? Situation yako. What is going on in your life, brethren? Tapindwa nemweya wechop mweya wezindoindawo kungouta setiri kufamba muchampupuri tichingopupurika tichiinda. We don't take a minute to stop and look at our lives. Totora inventory kuti ndepapi pari kuda jekiseni raJesu, ndepapi pari kuda mbama yaJesu, ndepapi. Ngatitarise masikati ano timhanye tichiuya napo ipapo pari kuda mbama yaJesu. Parowe mbama youpenyu yakarohwa Sauro. Takainzwa pano last week kuti encounter yaSauro inonzi mbama yakarohwa. Zvino iwe pako ndepapi muupenyu hwako pari kuda mbama yaJesu? Zvino ndiri kuti ndauya nayo mbama iyoyo masikati ano. Ndauya nembama iyoyo masikati ano. Situation yako yakasvava iyoyo ndinotaura upenyu mairi. Gamuchira upenyu musituation yako yakasvava. Things must change. Hatifaniri kufamba sevanhu vari munyika. Chero vari munyika zvavo zvinochinja nokuti vanonoromba asi zvinochinja kwenguva diki. Nekuti muna zvirevo shoko raMwari rinotaura kuti mufaro mukuru ndewenguva duku vadikani. Saka zvikanzi mablessings angu naMwari, hanzi my blessings. Anoedhera mufaro muupenyu hwako. Hanzi anokuita mupfumi zvisina kutambudzika, zvisina kusuwa. Asi mablessings anobva kune rimwe divi. Vadikani, ngatimhanye kuna Jesu masikati ano, mumwe nomumwe nesituation yake, mumwe nomumwe nesituation yako. Rega kuramba wakasungwa beyond masikati ano. Rega kuramba wakasungwa beyond masikati ano. Rega kuramba wakatsimbirirwa beyond masikati ano. Regera kuramba wakabata chakasvava chakupererwa noupenyu masikati ano. Hapana pakasvikwa naJesu vakachema rufu mubhaibheri. Hatipanzwi ipapo kuti Jesu vakasvika paine rufu ndobva vabetsera vanhu kuchema kana ndobva vanyaradza vanhu parufu. Hakuna scripture yakadaro. Saka newe vari kuti enda unomutsa zvese zvakafa. Chese chakafa chasangana neupenyu hwako. Give it the life of the Lord. Hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, vana vaMwari. Mhanya nezvinhu zvako. Zvanzi naJesu, let's have a divine exchange this afternoon. Let us have a divine exchange. Uchinipa zvako zvakaora, zvakafa, zvinonhuhwa, zvakadhakwa, zvakabhenda, zvakamonyoroka. Ini ndichikupa zvangu zvine upenyu. Kwete hwenguva idzodzo chete. Semashura nahabhurakadhabhura anongoitwa ipapo. Hatiperera ipapo. Zvanzi ini rangu shura harisina habhurakadhabhura nekuti ndini ndakasika zvinhu zvese izvi. And I am the Alpha and the Omega, the beginning and the ending. Kureva kuti I keep on beginning and I keep on ending. Nezvese zviri pakati ndiri in charge. Saka chero chanhuhwa sei chafa mazuva 4 saRazaro, ndinongoti muka, chinomuka. Razaro paakafa angafa achirwara. Asi paakamuka akati kurapwa parufu, akati kurapwa pachirwere, akamuka ave better than he was even before. Ave nani, the better version of Lazarus, kudarika zvanga akaita asati arwara. Hallelujah, vana vaMwari. Zvino chako uri kufunga kuti chii? Do you think it's too far gone for God? Your situation is never too far gone for God. And your situation will never face the Lord. He is waiting for you. Nekuti Mwari vasiyana na Satani anongokambira. Ekuti nyangwe dai akakunhuhwidza uri miles away, anoita zvekukuhaka kudai. Mwari avaita izvozvo. Jesu vati uya wega nemakumbo ako uchifamba. Wondipa situation yako iyoyo willingly. Nekuti nyangwe dai pavakaita chishamiso chiya chekumultiplya hove nechingwa, zvinonzi vakapiwa. Havana kunobvutira mwana chingwa nehove. Vakaita zvokupiwa. Ndo zvatinoita kana tida kuti Jesu vashandure zvinhu zvedu. Ngatizvipe kwavari. Tovapa nguva yokushanda nazvo. Tozvipa kwavari nokutenda.
tichitenda kuti Jesu hapana situation iri far too gone for him, asi zvese zvinhu zvinoshanda nenguva yazvo. Hallelujah, vana vaMwari. Praise God. Tikaenda pavhesi 6 pendima yaverengwa. Yes. Pavhesi ivhesi 8. Tikaenda pavhesi 8 pendima yaverengwa iri kunzi hanzi he opens the eyes of the blind and fully restores those bent over by shame. Yekubenda neshame taitaura. Tikuda kutaura yekusvunudzwa kwemapofu. Hallelujah, vana vaMwari. Jesu voti zvange zviri nani dai wanga uri bofu rekuti maziso ako akavharwa zvachose. Zvino ione nhamo nokuti uri bofu rine maziso akasvunura. Hallelujah. Unozviti unoona asi uri bofu ako. Hallelujah, vana vaMwari. Ndo dambudziko rataita nhasi mubody of Christ. Kune vamwe vatori nemaziso akawanda anenge matronza, vanoona from the back, from the front, from the side, from above and from beneath. They claim to be surrounded by eyes, and yet they are blind. Their eyes have been blinded by something. Zvino pane tukuro tunonzi itwo tuma strongholds. Stronghold chinhu chabata pfungwa yako kwenguva yakareba, chikabva chaimanipureta pfungwa idzodzo kuti pfungwa dzingofunga nezvacho, hakuna chinobuda mupfungwa dzako chisina kufiltwa through the stronghold. Zvino masikati ano ndiri kuti kunyangwe mastrongholds iwayo nezita raJesu vanonzi Kristu. Penyu papera mastrongholds. Kune wesanzwa shoko rino ndiri kuti nezita raJesu Kristu veNazareta ndinokatanura mastrongholds ese. Kana zviri zvedzinza, kana iri tsika chaiyo yemagariro, kana ari marituals, kana ari maincantations, kana chiri chinyi, handizivi kuti chinyi chakabata muupenyu hwako. Upenyu hwakararama here hwakanyanya kukushungurudza zvokuti hauchagoni kufara. Wakanganwa kuti kune chinhu chinonzi mufaro washe chakaiswa mberi kwako, chakanzi naJesu ndo zvandapindira mauri izvozvo kuti mufaro wako uzadzikiswe. Haleluya, vana vaMwari. Zvino kana ari pano ane stronghold ndoti condition zvokuti unopedzisira watora ownership, wakutoiti ndeyangu. Ukati asma yangu nhasi yakadai. Zvino kana iri yako uri kuda kuti Jesu vaitorere chii? Kana iri yako gara nayo. Asi kana iri yaSatani ipe kuna Jesu. Dzosera kumuridzi wayo. Hanzi itaurire kuti ndine muchinda werugare, muchinda unonzi Jesu veNazareta, akauya pano panyika akagara makore 30 akamirira hake achiita slowly kechiumangi negore rechi 33 akarovererwa pachipiyaniso achipomerwa mhosva dzokuti kana pwere kumatumbatumba hadzitauri zvakadero. Asi vanhu vakuru vanga vakapfeka mazirobho, mascribe, mapharisees, masadducees, vaitaura nyaya yekutungana kwembudzi vachipomera Jesu mhosva isingatsananguriki. Asi zvinhu zvaMwari zvinoshanda nemashandiro azvo, nokuti vanoti at the fullness of time zvinhu zvese zvichaita align newiru yaMwari. Vakatadza kunyatsoruka nyaya yacho mushe kuti vati Jesu vari kuvapomera chii, asi hazvina kutadzisa rufu nokuti rwanga rwakatarwa kare kuti vaifana kuti vazofa. Hallelujah. Kufa, kufira iwe, kufira ini, kufira stronghold iyoyo. Kuti kesi yese chakambowana vatete, kana vakaita mudungwe vana vatete 4 so kumashure vasina kumbororwa, iwe wotodaidzira kuti makuseni ndiri kutoparorwa.
nezita rajesu kristu venazareta. Not by might, not by power, ndozvataurwa naZakaraya, but by my spirit, says the Lord. Vadikani Jesu vari kuti ndauya pano. Stronghold yako chii wewe? Chii chagarisa muupenyu wako? Nokuti chero gore riya vaIsraeri vagarisa paMount Horeb paya, vagara vachingopukuta zvavo mana, vachingopukuta mana, vachinakirwa vari ipapo. Zvikanzi naMwari, magarisa pagomo rino, chirongedzai muende. Haleluya! Ndo zvandiri kutaura ini nhasi masikati ano kustronghold yako. Ndiri kuti enough is enough. Wakagara makore nemakore, ukagara pageneration, kusvika kumageneration maybe 12 anoinda kumashure. Tinotozikanwa vedzinza redu kuti vana veko havaroorwe, havachemberere pavarume. Tinozikanwa kunzi imbavha, vana vekwaningi. Nyangwe dei vachiuyawo kuti vazoti rega ndimbonotandara papa vavakidzani vangu apa. Nhasi ndambo zvonzi uchitoonai pane zvese sungirai gejo nengetani. Nokuti ichero gejo unosumudza mbudzi isaiki pachirugu chembudzi. Uye iyeyuyu musambomurega, musamusiya. Vane voudzwa vana ipapo, musamusiya. Kana ari patoireti mumire kaishowa kuti makamirira panze. Kana achipinda pese paari vainaye, nokuti unhu hwake tinouziva. Haleluya vana vaMwari. Stronghold iyoyo unozikanwa nayo pane vanhu. Nezita raJesu ndinotaura nayo masikati ano. Katanuka, zvaperera pano. Rwedo rwako nomunhu akafirwa naJesu venazareta rwaperera pano. Nekuti ndo zvandakatumwa naJesu. Vakati chienda, asi vanenge varamba kugamuchira shoko irori. Shoko rokuti mastrongholds ngaaputswe. Vane misana yakapenda ngaitasanurwe. Vane meso asingaoni ngaaone. Vanenge varamba shoko iroro, guma chero dust retsoka dzako. Ndinoriguma paindaneti pano vadikana. Ndinoriguma paindaneti pano masikati ano. Dust iroro. Tiri kuti tambira ruponeso rwauya naJesu masikati ano. Vari kuti ndauya ndega, ndavinga iwe. Chisa zita rako ipapo. Haikona kurega situation iyo yakadaro. I am provoking the righteous anger in you. Ndo zvatakapuirwa hasha naMwari kuti titsamwire tukuro twakadai, tunozviti mastrongholds. Titsamwire tukuro twakadai, tunozviti makomo. Zvino kana tuchifunga kuti igomo stronghold, kana tichifunga kuti igomo, zvanzi izvo, the power of God is mighty to the pulling down of the strongholds. Hallelujah. Zvikanzi naJesu, there is no mountain I won't climb up. There is no river I will not cross. There is no door I won't kick down. Coming after you. So this afternoon, zvinzwe kuti I am the prince yekudenga. I am the princess wokudenga. Nekuti Mwari vati ini kwandiri newe. Chiuyai kumusha. Mese chiuyai kumusha. Tamunyasha mtemo wakapera. Hondo yakapera, kutsamwirana kwakapera. Chiuyai tigarisane semhuri. Uyai kumusha vanangu. Hondo yakapera. Wongona mwana ngoramba akatonona seri kwegwenzi. Zvanzi hondo yakapera. Buda museri kwegwenzi, hondo yakapera. Uyai tigarisane munyasha. Haleluya vana vaMwari. Asi apa tiri kunzwa nyaya iri kutaurwa naZakaria naHagari. Inyaya yevanhu vanga vabuda muexile. Saka iwe chii changa chakakutsikirira muupenyu hwako? Saka zviri kunzi naMwari, pauri kubuda imomo, chiuya usangane neni face to face, sezvo ndakaita naSauro. Uya tisangane ndikupe mbama. Ndipe icho changa chichinetsa ichocho ndichipe mbama, zvokuti hachizofizve chakakutevera. Vana Mose nevanhu vake vachema pagungwa dzvuku zvikanzi Mozisi, chii chandakakupa pandakakutuma? Uri kundiudzireiko? Zvese zvekuchema kuri kuita vana veIsraeri, newe uri kuchema pandiri kundiudzirei? Simudza tsvimbo yandakakupai. Asi usati waisimudza, verenga mushe. Unoti ingorongani, machinda mangani. Vangani vaIjipita vari kuuya vachikutevera, vaverenge, nekuti you will never see them again. Hallelujah. Mwari Baba vati, I am a faithful God. I am not a man that I would lie. I do not allow a word that I send to achieve something to come back empty-handed. I don't allow that. That's what he says.
saka iwe ukaritsvaga ukariwana shoko iroro rinotaura kusvinudzwa kwako, chiziva kuti ruponeso rwauya muimba yako nezita raJesu, nezita raJesu. Ndozvandauya nazvo pano masikati ano. Jesu vari kuti uya pano, ndinoda kugadzirira size chiri kukunetsa ichocho. Enough is enough. Wagarisa in this spot. Ibasa here rauri kutsvaga, ndati wagarisa uri rovha. Murume here wauri kuda, ndati wagarisa uri musinguru. Zvakanaka Apostle Paul vakati kune vanozvikwanisa garai makadero, asi kana iwe wati hauzvikwanisi uri kuda murume, ndati wagarisa uri musinguru. Haleluya. Mweya wokuzvidzwa here nekungosemwa, ndati enough has been said about you. Chiuya pano, uya pano. Ndoda kugadzirira iyoko kusema mweya iwoyo, mweya weimbwa wakataurwa naReverend, ndoda kugadzirira sizeness. Hauchazouonizve, hauchazounhuwidzizve. Asi kana ndazvibvisa vakataurira vanhu vakawanda, zvikanzi inda hako iwe mukadzi wanga uchida kutakwa nemabwe, asi usazotadzazve. Ndozvavari kutaura masikati ano. Vati hapana chiri kukunetsa iwe, hapana chakakuwira nezuro kana chakakuhwandira mumakwenzi chandisingagoni kudhila nacho. Asi kana ndadhila nacho, don't go back to your vomit like a dog. Pona. Haikuna mangwana kumira ukati ruchiva, mangwana ukauya ukati ruchiva, mangwana ukauya pane mucherechedzo wakadero uri mushoko raMwari. Unonzi pane murume auya achingoreura chinhu chimwe achingoti ndinzwirei nyasha. Ndokubva vanhu vese vasimuka vakati musamunzwira nyasha. Enough is enough, zvakwana, we are tired. Tadeta nenyaya yake imwe chete. Ngatifambe vadikana. Ngatifambe tichitsvaga Jesu vacho, nekuti Jesu vacho vari kutoda kuwanikwa newe. Shoko raMwari roti ndinoda kuti undiwane kana wanditsvaga uchandiwana nokuti ndichawanikwa newe zviro kwazvo. Saka vakamirira Mwari kuwanikwa newe, kwete zvezita vadikana. Hatidi munhu werevealing truth anonomira padombo kana nguva yakwana, kuita sempavha inomira muticha zvokudongorera zvakati zvine zvichitwa izvozvo, kudongorera udenga raMwari, vamwe vachiimba hozana, kujamba pamatombo, kuti izvozvo kukwakuka itsika yaSatani iyoyo. Uri kubva nekupiwe Satani. Paungana vana vamwe zvanzi nemukupota. Zvino haudi kuwanikwa uchijamba uri muti uchidongorera nepakati pemabranches kuti waona kuti chii chiri kuitikawo. Zvino zvanzi denga rakakura zvekuti tese tinokwana. Vadikani ngatikurudziranei, tinokwana denga ihombe, hazvizi zvenhange mutange kuti tanzi kana watanga kana wadi hai wanzi vemberi vavo ndo vanozoya kumashure izoye mberi. Zvikanziwe kana uchiona kuti you've got everything figured out, step aside. Ndavinga vana vangu vari munhapwa, ndavinga vana vangu vakavharirwa pano, ndavinga vana vangu vakatongwa vakatsikirirwa nemastrongholds. Haleluya vana vaMwari. Zvino nhasi ndinoda kuti icho chakabata pfungwa dzako ichocho chausingagoni kuenda beyond, nekuti competition iripo, nhange mutange iripo, hondo iripo pakingdom of light nekingdom of darkness where you are concerned. Kurwira pfungwa dzako mudikana, nekuti shoko rinotaura kuti as the man thinketh so is he. Zviri pfungwa dzako izvozvo ndo zvauri ungadesire nemwoyo wako to be better, but kana usati warenewa mind yako unongoramba uri zvauri, kana kuti urori unotoramba uchinyanya. Nekuti Mwari vakataura kuti vanodawo kuita zvakanaka itai, nekuti kana nguva yekupedzisira yakwana vanoita zvakanaka vacharambawo vachiita zvakanaka, asi vane uori vachaora zvakanyanyisa. Haleluya vana vaMwari. Thank you Jesus. Haikona kuramba wakakwidibira karo ako, kudubura. Pull down the stronghold in the name of Jesus Christ. Hallelujah. Hanzi ndokusimba kwakaita shoko raMwari ikoko, rinodhonza twese tunoda kuzviexalta above the knowledge of the word of God. Chese chinoda kumira kuzvisumudza, hanzi ichocho ngachirangwe neshoko raMwari. Chinoda kuzvisumudza above the word of God, ngachirangwe neshoko raMwari, ende usachitendera. Haleluya vana vaMwari. Zvinozonziwa kwoti wati hausi bofu, unoona dai ungori bofu zvanga zvakanaka, nokuti ndakauya kuzosvinudza mapofu. Saka zvinokana uchizviti unoona,
asi ndichiziva hangu kuti uri bofu ba wona maonero ako iwoyo tigoona kwaunosvika asi kuona kwako ikoko kunokusvitsa mumugomba remoto kuona ikoko. Zvino ngatiitei mapofu vanhu vaMwari kuti Jesu vatisvinudze masikatani, vatisvinudze maziso emweya atinotaura pano kuti vakapofomadzwa maziso emweya. Ngatimanye masikatano, ngatimanye, nekuti kana wakapofomadzwa umwe ubofu haisi total blindness. Upofu hune zvikero vadikani. Kune bofu rokuti rinoona asi rinoonera pedo, kana zvakure harichaoni. Koita bofu rokuti zviri pedo harioni, rinoona haro zviri kure kure. Koita bofu rokuti rinoona udzengerera. Koita bofu rokuti total darkness. Koita bofu rokuti rinoona mavisions richiti haleluya vana vaMwari. Zvino upefu hwacho hazvina basa kuti iyi grade ripi, zvanzi uya nawo. Kana uine spiritual blindness, imwe spiritual blindness yekuti shoko raMwari harinzikwi, rinoverengwa senovel. Haleluya vana vaMwari. Shoko raMwari rinoverengwa nelanguage inonzi Holy Spirit. Ndiko kuti ridudzire mweya mutsvene, ududzire shoko racho kuti riri kuti kudii. Asi kana mweya mutsvene usati watadza kududzira, iblindness iyoyo vadikani, iblindness. Pangadaro pane stronghold iri kurambidza, iri stuck in traditions, iri stuck in rituals, iri stuck in vanovatichi mumaitiro kuti hazvainzwai isu kwedu tinodai, kwedu zvinonzwai zvainzwai nani zvainzwai naivavo, ko iwe unoti kudii? Jesu vanoti zvinzwii. Zvino Jesu voti inini I have the last say over every situation. Saka kana uchifunga kuti unoonako chiita marituals enyu, uite zvese zvaunofunga kuti ndo zvazvaitwa nevakazviita vaunoda kutevera, asi zvese zvaitwa izvozvo ubofu hwako ihwohwo kana waramba kuti ndikusvinudze, haleluya, nhamo zhinji ndeyako. Haleluya vana vaMwari. Zvikanzi hanzi Mwari vanoda avo vanovada, vanovaremekedza. Haleluya vana vaMwari, haleluya. Zvino isu tinoti tiri vana vaMwari, asi kuda kwedu Mwari ndekwe pay as you go. Pay as you go, yekuti patinenge kana yapera top up, ndo patinonojusa futi kuti tigone kutaura naMwari. Yopera tojusa, nyangwe kana dai ikapera Mwari vari pakati pekuti ropafadza. Haleluya vana vaMwari. Hatidi kuita mapay as you go Christians. Ngative on contract, kuziva kuti every time pamwedzi isati yapera internet yangu inenge yatowedzerwa kare, isati yapera, saka ndinogara ndakakonektwa chete painternet. Haleluya vana vaMwari. Hatiregei kuita pay as you go Christians. Vanongoenda paMwari vakanamba paMwari vachichema kana vawirwa nechavawira, kana vaine chavanoda. Vanhu vanoita put out fire in the kingdom of God, kunamata kwekudzimura moto nguva nenguva, kuinda pana Baba uchidzimura moto, Haleluya vana vaMwari. Zvineonga zvidawo here kana wanga uine mwana wako waunodisa chaizvo, wakapa pfuma yako yese neinheritance yako yese, asi haatauri newe. Kana akashuwa bedzi ndo paanouya kuzoti dedi, kana aine chaanoda bedzi ndo paanouya kuzoti dedi. Let us learn to live in constant fellowship with the Lord, because He is the Lord of our souls. He is our daddy for eternity. He is our beginning and our ending. Hallelujah, hallelujah. He is the one who holds our future. Zvino handiziviwe munyikani kana ndiri seni, handikendengi kuti ramangwana rakadii, nokuti ndinokendenga kuti Jesu ndo vane ramangwana racho. I am not bothered about the future, but I like the fact that God is the one who holds my future. Nekuti chero shoko raMwari rinotaura kuti munhu nepfungwa dzake nemoyo wake anoita zvirongwa zvake zvega, but the Lord will order his steps. Hallelujah, hallelujah. Totoonawo kana nyangwe nezuro varipo vakazviita izvi. Sauro akati atakisa Stephen nematombo achibva ipapapo. As quickly as Stephen's spirit, reached heaven, Saul was already on another way. Kuti anopersekuita zvevamwe,
kuDamascus. Haleluya vana vaMwari. Mbama yaPauro akairowa akaziva kuti handisini, I'm not in charge. Zvino vazhinji vedu mbama dziri kutirova idzi, Mwari vanoda kuti tizive kuti we are not in charge. Handisi kuti Mwari vari kuunza mbama, asi Mwari vanenge vakamira pasaidi uchirova mbama zvokurova zviyezvi kuti usvika waziva kuti Jesu ndishe. Sauro akazoti ndimani ko Ishe wangu? Zvikanzi ndini Jesu weNazareta wauri kupersecute. Haleluya. Zvino wazondiziva ka, wazondida ka izvozvi. You didn't have to be blind first, so you didn't need this mbama. But ndatokurova kuitira to shock you into reality. I've come to shock you into reality. Hallelujah vana vaMwari. Zvino ndozvokuti Sauro angaronga zvirongwa zvake netsamba dzese dzatodhindwa. Vadikani dzadzine authority tsamba dzadhindwa dziri momwe make kuti anovatocha zvokutocha zviya nokuti angafarira rufu rwaStephen. Akati izvi zvinotofadza izvi, ndikazviita izvi haakana chinzvimbo ndopedzisira ndachikwana. Ndofunga anga achazoitwa mukuru wevaFarisi pakufunga kwake. Asi uku kwaiva kufunga kwemwoyo waSauro. God ordered Saul his steps. Nokuti paakazonosvika kwanga achinda, nyaya yanga yachinja. Rwendo rwakachinja, nyaya yakachinja. Neresult yacho ikachinja. Result yaizvozvo ndo yatinoona nhasi mabhuku ese anoti vaRoma, vaKorinde, vaKorose, vaFarisi, vaFiripi, zvese ndo mhinduro yacho iyoyi. Ndo mhinduro yacho yembama yakarohwa. Saka inini ndinoti kana zvirizvo zvandinonida in my life, mbama iyo ngairohwe chop chop, ndikurumidze kupinda mukufambidzana naJesu vacho. Ngairohwe mbama iyoyo Jesu vasati vadzoka. Asi ini ndinoprefer kuti mbama irohwe chiri kundidzisira pasi pane kuti ini ndigowanikwa ndiri kurohwa mbama yacho. Haleluya vana vaMwari. Mbama tinoidaidza yaMwari, asi ngatizive waicharova kuti icharovani. Tarisa upenyu hwako, utarisa mafambiro ako, ugoona kuti mbama yaJesu icharovani. Kana yauya inorova situation here kana kuti icharova iwe. Kukuchinja kuti ugozonzi Paul kuti ugone kushandisika. Haleluya vana vaMwari. Mbama kana yauya icharova iwe here kuti uchinjwe. Utange kuita Paul kuti ubereke zvibereko zvemweya, kwete zvibereko zveworo zvaSauro. Saka kana ndiri nevadikani ndoti mweya mutsvene ngaundibatsire masikati ano ndigone kuona pandinoda kugadzirisa, ndigokumbira kuti mweya mutsvene simba ravo rindigonese kugadzirisa nzvimbo iyoyo muupenyu hwangu, kuti zvinenge zvasara zviya zviri kuramba kutanhauka kana Jesu vazozvisumukira vomene, mbama irove izvozvo kwete kuti igouya ichirova ini. Haleluya vana vaMwari. Ngatichinje kushandurwa, tirege kujairira Mwari, tirege kujairira shoko raMwari. Unoona mukristu akajairira Mwari, mukristu akajairira Jesu, rurimi rwake nguva dzese dzinoti iye Mwari wacho anga azodai otendeuka obva ati munhu waMwari, akurumbidza munhu akasikwa naMwari, asi kuna Mwari vacho achingoti iye Mwari. Haleluya vana vaMwari. Ngatipone. Shoko rouya roti kutya Jehovha ndiko kuvamba kwezivo. Zvino zvabva zvanzi unozviti hako unoona asi hauoni, nokuti pane blind spot yawakatarisana nayo. Uri kupfuura nepablind spot every day, asi uri kungobondera blind spot imomo. Uri kutrepwa nechinhu chimwe chete ichocho mangwana. Saka iwe uchizviti zvaunozviti unoona, ndinorega uone maonero ako iwoyo. Asi dai wanga wabvuma ukasimudza maoko ako pamberi paJesu ukati ndiri bofu, ndinoda kuti ndione. Ndinoziva kuti kune vanhu vasingafari paunenge uchiita transition iyoyo yekusiya zvinhu zvakaipa uchipinda mukubwinya kwashe, nekuti chero blind Bartimaeus paakashauta vanhu vakati nyarara, unoitira mambo noise. Hanzi unoitira mambo noise. Nyarara. Unofunga kuti vangakubatsira neyo. Nyarara. Indawo usina ungovhengedzera havazvidi izvozvo. Jesu vanoda respect, total respect. Kuvavinga wakapfugamana nemabvi, uchifamba nemabvi wakazvirereka uchidai. Vana vaMwari zvese izvozvo ukazviitira mubofu unoitira pasina. Asi ndinoda shoko raMwari rinotiudza kuti ngatimanye vadikani to the throne of grace
so that we can obtain mercy to use it in the time of need. Nokuti Mwari vakatozviziva kuti kune time inonzi need ichauya muupenyu hwako, ichauya muupenyu hwangu. Saka iwe kana wapindwa netime inonzi need, haikona kungojema inda pachigoro chenyasha. Kana dzapera ngoni dzaunga wakabhenga, dzokera futi uchimhanya as many times as you can. Simba rako bedzi rekumhanya uchienda ipapo. Hadzina kushota. Hadzi uya utore enough and extra. Enough and extra. Hallelujah, vana vaMwari. Extra yo uchigoverawo kune vamwe kwaunofamba kuya, ukasanganawo neari kupinda pawakabuda, enda uchisunungura nokuti tinonzwa chero pavakasunungurisa dhongi vachipinda muJerusarema kunofa, Jesu vakati dhongi iroro vaudze kuti kana tikarisunungura tikaenda naro tinozoridzosazve kwamuri. Haleluya. Saka zvinewo kana wasunungurwa uchiklema kuti wakasunungurwa, chizvionawo kuti uri kuita ma-exploits in the kingdom of God. Ma-exploits hafanani vadikana, nokuti takadai tiri muviri washe, imwe imhuno, umwe rurimi, mamwe matumbu asingambobvari kana akaonekwa, asi ndo ane yese. Matumbu ndo ane yese, nokuti mumatumbu mukapinda poison, the whole body sits down under. Saka hazvina mhosva iwe fara neposition yawakapuwa mukingdom mashe, asi izive first. There is power in knowing. Munyika vanoti knowledge is power. There is power in knowing. Knowing who you are gives you power in the Lord. Knowing who the devil is gives you dominion over him. Knowing what your weaknesses are gives you the power to go after the grace of God, to demolish that stronghold. Knowing your strengths gives you the power to know the authority you have in the kingdom and who you have been called to be. Haikona kuzvinetsa munikani uchipinganidzana nevanhu vari kumhanya resi yavo maringe nemadanirwo avakaitwa, iwe uchikuita chipukupuku ipapo, iwe uri ruoko uri kuda kufamba neruoko, zvinobuda here? Tikatarisa mukati meruoko nepasi petsoka zvinoita sezvakafanana, asi zvakasiyana. Zvichienda nefunction yacho. Saka iwe ungazviona kunge wakafanana nemumwe anoitawo zvaanoita, wakuda kungomhanya pukupukupuku. Vana vaMwari, takazviwana kupi? Hanzi unozviti unoona, asi chinoonekwa hapana. Inonzi dhololo. Chinoonekwa hapana, dhololo. Saka vana vaMwari masikati ano ngatikumbirei nyasha kuna Mwari kuti tizive kuti takambodanwa kuti tiite. Tofunga kuti chero chidzidzo ichi chakatomboitwa chiri pavhidhiyo. Kuti destiny yako wakadaidzirwa kuitei. Bvunza Mwari. Haikona kungomhanya tese tikaita maziso. Saka tofamba nei? Tese tikaita matumbu, ko muromo wacho chikafu chacho chinoita mbopinda nepari. Ko ruoko rwacho ziva, we are the body of Christ. Zvino ndo paunoona kana munhu aine makumbo matatu asina maoko anonzi akaremara. Saka nhasi the body of Christ yaremara nekuda kwevanhu vanoti vanoona asi vasingaoni, vane maziso akavhurika asiwo akavharika. Haleluya, vana vaMwari. Zvino Jesu vati gogogoi, musaramba kudavira, nokuti imba yauri kugara imba yangu. Ndichinoka handisi kunoka sestranger, ndiri landlord, ndadzoka mumba mangu, ndiri kugogodza, usaomesa moyo iwoyo, zarura ndipinde, ndikutaridze kuti who are you in me. Hakuna vakasangana naJesu vaizviziva kuti ndivanani. Unototi wagamuchira Jesu vamauri, vochikutaridza kuti iwe ndiwe ani. Wochitanga kuita ma-exploits muimba yaMwari, mukingdom maMwari, maringe nekuti waudzwa kuti ndiwani. Hallelujah, vana vaMwari, praise God. Ndakutopedza. Zvabva zvanzi izvo tikaivinga scripture yaverengwa pana 9. Hanzi Mwari watches over strangers and immigrants. Ndo yokupedzisire. Hanzi vagovenga vanoita zvakaipa, asi kune vanovada. Hanzi vanovada ende vanovaropafadza. Hallelujah, vanofadzwa navo. Saka apa pekuti hanzi Mwari watches over strangers and immigrants. Hallelujah.
Zvino tichitaura vanonzwa rurimi rwuno kana vari muSouth Africa, vari kuUnited Kingdom, vari you are immigrants. Hallelujah, vana vaMwari, hallelujah. Saka Mwari kuti vatozoita watch over the immigrants. Vanoziva kuti pane zvinoitika kana uchigara munyika isiri yako. Asi zvonzi naJesu, you are covered. Don't worry. Saka tinosiwa now without excuse. Zvanzi kana wakabhenda musana neshame ndauya kuzokutasanudza. Kana maziso ako akavhara uine ubofu hwelevel ipi zvayo kana grade ipi kana description ipi ndauya kuzokusunudza. Kana wakavharirwa ndauya kuzokusunungura. Kana wakasungwa nengetani ndauya kuzodambura cheni idzodzo, because my other name is called a chain breaker. I am the chain breaker. And I am the prison shaker. Hallelujah. Hallelujah, vana vaMwari. Saka zvonzi kana iwe uri stranger, and you can be a stranger in your own family. You can be a stranger in your own family. Saka zvanzi kana uri wemhando iyoyo, rega kuswera uchichema nevanhu. Vandide, vanondinyeya, vanozondidai, vanondibatira, vanondikorovhera. Siyana nazvo. Zvanzi, I'm watching over you. Hand those things over to me, and I know how to sort them well. Ndinozvisota mushe. Hallelujah, vana vaMwari. Saka hapana kuti anzi isi tingagodii munongoziva kazvemunyika muno. Nyika ino munongoziva kana. Hapana, zvakanzi I give you dominion. Ukangotsika pese pawatsika netsoka yako, I give you dominion over that place. I give you dominion over that place. I give you dominion over that thing. Saka chii chingakukonesa? Chii chingakushungurudza mwana waMwari? Zvonzi we don't walk by sight. Zvese zvichiitika izvi zvinana upofu, zvinana kubhenda kwemusana, zvinana chini. Saka asi Mwari apa vachitaura shoko iri nevatumwa vavavo, ranga riri shoko rekunza hope, shoko rekunza restoration, rebuilding, even as they were rebuilding physically the temple in Jerusalem. Hallelujah, vana vaMwari. Vanga vachitovaka physically, asiwo vachitovakwa futi. Nekuti munoziva kana vagarisa munhapwa, vamwe vanga vakazvarirwa munhapwa imomo vasingambozivikana kuti chinonzi the house of bread ichi. Vakazvarirwa muzvimwari izvozvo, vamwe vanga vari madevera ngwena, vanatoendawo, vanongofamba vari machamupupuri, havana control over themselves. Vanongoti mhepo ikaendawo kuendawo ikoko, mhepo ikaendawo kuendawo ikoko, ikaendawo. Haleluya, vana vaMwari. Vamwe vanga vakajaira kungonyadziswa nozvo zvinoita kana muri munhapwa. Vamwe varume vanenge vachinyadziswa madzimai aripo, varume vanhu vane igoka, vanenge vachiita kurespectwa. Zvino vakabva vabvumburudzwa ipapo mukadzi akatarisa, mazvona inhamo dzaivawira vari mukati meexile. Saka ego yavo yanga iri bruised. Saka zvanzi masikati ano kana uine ego iri bruised, ndiwe wandavinga, vane the back that has been bent by shame. Saka hakuna chasiwa pano. The Lord has covered everything. He has us totally covered. Zvonzi nerimwe shoko panonzi hanzi Jesu vanoita restoration. Hanzi restoration iyi haisi zvimapisi zvipisi kuti pamwe paiswa asbestos, pamwe paiswa huswa, pamwe mariji emaplastiki. Wanzi hazvo zvakaita restoration yaJesu. Hanzi restoration yaJesu yavanotipa, yavakatipa kuburikidza nekufa nekumuka kwavo, hanzi is a total restorative job. Vanoita a total job, a complete job. Zvokuti zvimwe imwe brokenness yatinayo inoda kuti tizvininipise tiinde pamberi paMwari, nokuti hatitozivi kuti tinayo. Hatiioni. Maybe nokuti tiri mapofu, maybe nokuti tiri pwere, kana kuti maybe nekuti tagarisa tiri mairi. Zvakutoita kunge part of us, yakuita kunge part of our character, kunge part of who we are. Takutongoti indakadai takutozvitsanangura saizvozvo. Iko kari kanhu kanoda kuundurwa. Saka zvimwe zvinhu zvakutoda kuti tiende pamberi paJesu. Tinoti ndauya pano, ndimi sikana yacho. Munosikana kunyangwe bhoni maro iri mukati memabhonzo. Saka ndiri kuti chindisikanai, muundure twese tunoda kuundurwa nezita raJesu Kristu weNazareta. Zvino ini ndine shoko pano mudikano
kana wakapona, kana wapona pano nhasi, kana uchazoponawo nezuva rauchapona wateerera ipapa, kana waponeswa naJesu, zvanzi chienda unoponesawo vamwe. Chiregaiwe kuita ronda mukereke, kuita the sole point of the congregation. Rega kuita the sole point of the house of bread. Rega kuita the sole point of the kingdom of God. Enda pana Mwari. Nyange dai vakarova iwe mbama yacho sezvavakaita Sauro, kana zvichireva kuti kuseri kwembama kuna Pauro, indinoti Mwari isai mbama padama rangu any day. Vana vaMwari, mufaro mukuru kutaura nemi, kugovana nemi shoko raMwari masikati ano. Ndinotenda Jesu Kristu, ndinokutendai kuti wese anzwa shoko rino nhasi haadzokeri akadero kana arigamuchira nezita raJesu Kristu. Undurai kunyange paasingaoni, paanga asingazivi kuti pane chinetso. Chiumbururai Mwari wekudenga kunyange zvagarisa zvanga agara nazvo akuzviona kunge part of he or she is. Mwari wekudenga kana mazviundura, mutaridzei Sauro wamadyara mukati make, mugomutuma mumusimbise kunoita maexploits enyu muzita ramambo Jesu Kristu weNazareta. Jesu wedu ndiJesu, ndiMwari vakatendeka, ndiMwari vanotida zviro kwazvo. Asi ndinokusiyai nemutsetse mumwe chete, ndichikufungisai kuti Baba vari kuti hondo yakapera vanangu, chidzokai kumusha. Hondo yakapera, chidzokai kumusha. Takugarisana murunyararo, murudo. Ndosaka ndichingoti ngatingochingodanana bedzi. Ndo chikumbiro changu, ndo mutemo wangu bedzi kwamuri. Ndiri kuti ngatidananei vana vaMwari, muzita nemuropa ramambo Jesu Kristu weNazareta. Hallelujah. Thank you, Jesus. I sign out.